vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Brother Nashi, I am a girl mudiki ndakasanganawo nembinga paFacebook. Ndichamuti anonzi Patrick. So Patrick akatanga kuti I want to see you nei zvisinei takasangana naPatrick uya. So pandakasangana naye ndakaona kuti Patrick aiva nemari isingaiti, motikari yake, ganda rake, aiwa, ndikati ndazviwanira wangu munhu. He was a charming guy, very sweet nezvose. I mean everything that I wanted in a guy. So we started hanging out, tichienda kumba kwake nei. Patrick aiva nema businesses around the city. So fast forward, zvinhu zvaiendeka zvakanaka until paakambobuda muZim around June for about 3 weeks. So taisataura pese apa, taitaura here and there. He started to seem uninterested. So pakangoitawo nyaya yakasimuka nei iyo yakati zvinova ndizvo zvaiita kuti andi-ignore. I'm not explaining in detail nekuti yakarebesa nyaya yacho. So now ndakatanga kufambira kuti ndigoona chainetsa. Ndakaendawo kune imwe n'anga inova iyo yakandiudza kuti munhu wako aiva akamboroora kumashure. Izvi ndainge ndiine idea nazvo, but handina kubatikana nazvo zvangu sezvo zvaiva zvinhu zvandakanzwa nemakuna. So yakaenderera mberi ichiti munhu wako ane mari yakawandisa asi ine urombwa mukati. Ndakavhunduka asi handina kushamisika zvangu nekuti mari yake yaiva yakawandisa zvisingaiti. So ng'anga iya ikati asi urombwa hwake hauzokubata zvako, itirwa zvaunoda wobva wasiya. Ndakagadzirirwa mhiko dziya dzekuti adzoke uye andide asi hazvina kumboita change. Zvakachinjawo mbijana but zvisina nguva ainge ava kutodzokera kurafu yake yaainge achiita. So ndakapiwa imwe mhiko yekucherera gaba rine mifananidzo yedu pasi. Ndakaita sokudaro asi hazvina shanduko. So ng'anga iya yaiva yakati ukanga usingachadi nezvake unouya negaba riya. Ndobva ndarasa mishonga yangu ndega. Umwewo musi Patrick akandirafura semazuva ose. Ndakapupira nehasha ndikanocherenura gaba riya ndokuvhara ndokurasa mishonga yaivamo uye nekupisa mifananidzo iya. So ini nyaya yangu ndeyekuti inini Patrick ndomuda, not kuti ane mari kana kuti chii. Ndiri kudawo hama dzangu dzindibatsire kumudzosa or help me kuti ndoita sei, uye zvinhu zveng'anga iya zvandakarasa hazvizonetsi here. Ndoiudza sei kuti ndo zvandakaita. Munhu wangu ndinomuda neurombwa hwake nekuti I can feel kuti tinonyanyisa kuwirirana despite the money. Uye brother Nash, inini ndinodana nawo neartist rinotozivikanwa zvisingaite, and artist iro riri rinoisa pressure isingaite. Apa achinge aita mashow kuguta redu anotosponswa naPatrick. Ndozviitawo sei amawe, but artist uyu ndakasangana naye before Patrick. Ndiri kungomudira kungonziwo celebrity, but pachokwadi ndinoda Patrick. Hama ndibatsireiwo ndidzokere kwaari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Pakaipa. Let us try to assist her in the comment section. Rikidza itivha tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera, it comes from WhatsApp conversation, and my messages acho akamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, may you please help me to find my divorce papers. Baba vevana vangu vari kungotevererana neni nevana vari kuti vachazvisiya kana ndava nedivorce paper. My brother nemhepo dziri muZim, help me to save my life.
kuda ndiamai vake nemishonga yavo vari kumupfuurira kuti vatumire mhepo yekuti azoerekana andikuvadza oro kundiponda. 10 years not a joke. Munhu achikusimbirira zve-divorce papers achiziva kuti handikwanisi kuenda kuZim pari zvino. Munoona henyu kukanda nyaya yangu pagroup, but please hide me. Mune vekuziva vekwake, even amai vake. This year zvekuchekeresa hama dzavo zvamboti zii patova ne6 months, but ndava kuzvityira. Ex amwene wangu munhu akangoberekwa vaine mwoyo wakaipa pavari, vakatopfutira mwana wamai vavo murume ndokubva vamurambisa, ende uroyi hwavo vakatohutanga vaine 14 years ndopavakamitiswa nabanguru kwava kubva vatanga kuzvara gore mwana kusvika vava ne5 wechi6 vakamuita vari kuma 46 years. Sisi vavo vakangozvara vana 2 chete, asi Mwari vakabva vaita kuti murume aroore mumwe mukadzi wechinumber 3 hanzi kusvika pa5, vamwe 2 handina kuvaona, ndakaona 3 chete, nacho chisatani. Amai vaex habi wangu, dai Mwari andichengeta. Amai ivavava da kuvanyadzisa, vari kupika kuti hembe dzangu nemidziyo yangu yavakatengesa havadzosi. Just ndaita kuti mwana wavo auye kuno, vakasara vatengesa zvinhu zvangu, masofa all the way from the house and home, kwakuendwa nawo nemwana wavo musikana kuchikomba chaainge atizira. Murume wemunhu paakakinditswa nemukadzi wechikomba chake naamai vechikomba, kwava kutiza, kwava kusiya masofa angu avainge vagovana havo. Kuti ndizive, pakatouya makastoma avo akapfeka hembe dzangu vachida kutenga dzimwe hembe. Ndoda kuvanyadzisa zvekuti uroyi hwavo hunosvika pakufumuka, kundivengera kuti ndakaramba kuti ndivaendese kwedu kuMalawi kuti vatsipike ngozi yehanzvadzi yemurume wavo wavakaurayisa nen'anga yavo yekuMozambique. Vachaziva kuti kunyarara kwedu isu tikagumbuka vanochema vachizviruma zvigunwe zvemutsoka nenyadzi. Ava here kutovati nani paintaneti chaipo, chipoko chatete vavo chichavaseka. Vedare, that was part of the conversation that I had with our dear sister. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, pakaipa. Saka vanzvadzi vedu ava vaiti hanzi vamwene vangu vanoroya zvisingaiti. I am even willing kuti ndinge ndichienda kunotaura nyaya iyi kunyange kwaBoshongora. So hoping kuti one day we will hear her story as well ikoko kwaBoshongora. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hello mkomanasi makadii senyu, asi ndati ndingouyawo nenhau yangu. First of all, ndoda ngokutendai mkomanasi neprogram yenyu. Ndadzidza zvakawanda from your program. Ndofunga I've been following you since 2021. Yeah, that's when I started kuteerera maconfessions enyu. Achirema 9 minutes until now. Saka thank you for the program. Ndadzidza zvakawanda, ndadzidza a lot. Saka nhasi ndangoti rega ndimbouyawo nenhau yangu, my experience munhau dzemujolo idzi. So ndiri mudzimai ane makore 35. Ndiri mudzimai akakurirawo kumusha. Ndofunga ndakadzidza kumusha up until grade 7. Then ndapedza grade 7 nokuda kwokutumba medu tatakazvarwa kuti takati one day. So baba vangu vaingovawo vachidhakwa and so on. Saka vaitoti mwana akasvika grade 7 haiwa vatopedza kudzidzisa. Saka ndakazoti ndabva kumusha ndauya kuHarare, ndobva wasi ndakazopedza grade 7 at the age of 13 there. 13-14 ndobva ndauya kuHarare. Ndobva ndatanga kutosara nomumwe mwana vamwe mai vaitoendawo kuchikoro. Papo ndaingova neni chete. And then years later, about 2 years later, ndakuma 16 years, pandakabva ndazotorwawo nemwe hama yangu. Hama yangu yakazondichengetawo.
So then mukugara nehama yangu ndopa yakazoona kuti munhu yari very intelligent. Ndobva atondibvunza kuti ko hamudi kuenda kuchikoro here? Ndobva ndatoti ndinoda. So ndakapedza grade 7 yangu na2002. Saka pamwe pakati pese apa ndaingoshanda zvekurera vana zvezvo, because ndandichiri hangu mudistrict ndaingoitawo zveneni kusvika ndazotorwawo nehama yangu akazondibvunza kuti haudi kuenda kuchikoro here? Ndikati handinoda, because anga akatoona kuti njere dziripo. Ndobva atonditsvakira nzvimbo paya mukomanashe. Remember kuti ndakadzokera kuchikoro, ndakanga ndakagumira grade 7 ndikazotangira form 2 yangu at the age of 23 years. Ndiri form 2. Lucky enough I'm short ndine kabhoti kari bobo. Ndakatodzokera pa high school mukomanashe ndokuti ndaidzidza nevamwe vana vekuma 97 98. So ndakadzidza ndikashingirira mukomanashe apa ndikapedza form 4 yangu at the age of 26. Ndikatopasawo masubjects angu 4. And then 2015 ndopa ndakazosanganawo nemurume akazondipawo mwana wandinaye. So what happened was ndakadanana nemukomana. He was from church and I was very happy kuti hana ndakazichengeta up to that age. Ndandatowa 2015 ndatova ne 27 years. I was so happy kuti ndazichengeta up until 27 ndiri mhandara yakakwana. Ndobva ndazosangana nemukomana wandakasangana naye akazondipawo mwana wandinaye. So zvakaitika ndezvekuti this guy mukudanana kwedu ndichisangana naye, he had told me kuti musha kwavo kune musikana aitodiwawo nevabereki vake kunzi aroore. So iye zvake aisada sokutaura kwake, and zvadaro takazongodanana mukomanashe. Ndakatozongomudawo zvakadaro ndichimuconsola about nhau dzake idzodzo chichi. Ndakadanana naye mukomanashe. So mukudanana uku manje chakazoitika ndechekuti musikana uya azouya manje azogara naye. Musikana yakazosvika pakuuya manje, but kuti tiramba nemukomanashe zvanga zvakunetsa. Even though mukudanana naye kwangu handina mubvira ndakarara naye mukomanashe. So one day akazongodawo kurara neni, and that's when he found out ndakanga nditori mhandara. Ndobva ati uchiri mhandara? Ndikati Saka musi iwoyo, mukomanashe kana murume achida bonde anenge akatoshatirwa ndizooni. Ndobva takikiritsana paya achida kurara neni. Ndichiramba kusvikira azorasira urume wake panhengo yangu apa. Arasira urume wake panhengo yangu mukomanashe. Ininiwo nekuda kwokutiwo ndakanga ndisina chandinonyanyoziva. Mukomanashe, that's how I got pregnant. Handina kutoziva kuti urume hweya hwakarasirwa panhengo yangu pane wakatova neaccess yekupinda mukati ndokuita nhumbu mukomanashe. Ndakaita nhumbu yangu mukomanashe. Mwedzi wekutanga pandakaona kuti handina kutevera, semunhu akanga asina chaanoziva, ndakangoti kuda zvimwe ndichaienda 1 month 2 months ndisina kutevera. Ndopa ndakazomuudza mukomana ndikati I think zvakaitika musi yaka I think ndane nhumbu. Munhu ndokutojamuka mukomanashe, ndokutoramba. Akati azviiti, handina kupinda mukati. Zvakabva zvazoti remember ndakagumira panze kudi. Mukomanashe ndokutoramba paya. Ndakarwadziwa mukomanashe, ndakarwadziwa. So I had no option. Ndakatakura mimba yangu mukomanashe for 9 months. Ndakatakura mimba yangu neumhandara wangu. Ndikasvika pakuzvara mukomanashe. Ndakabviswa umhandara nekuzvara mwana wangu musikana wandinaye ane 8 years right now. Saka zvinhu zvinondirwadza mukomanashe even today. If I think of the pain, zvinoita sefi zvakaitika nezuro.
ndokuti ndinorwadziwa ndichinzwa vamwe vanhu vachitara maconfessions ekuti ndinodiwa nemurume wangu ndokuti akandiona ndiri mhandara. Asi inini ndakarambwa. Mhandara ndinawo mukomanashi. Ndakarambwa. Right now I'm a single mom. Chikoro chiya chandandakamboshingirira kuti ndienderere mberi ndakazongogumira ipapo zvangu. And right now I'm working as a maid kuti ndigone kuchengeta mwana wangu. Upenyu hwakaoma hawo. As I'm trying my best kuchengeta mwana wangu. The pain is still there. Chikundinetsa mukomanashi murwadzi wacho ari kuramba kupera. I'm in pain. Zvinoita sefi zvakaitika nesoro. Zvinondirwadza mukomanashi. Kune vamwe vakadzi kunze kuva ndinonzwa vanoremekedzwa nokukudzwa nevarume vavo nekuda kwekuzvichengeta. Ini ndakazvichengeta up until 28. But right now I'm a single mom. Andinambobvira ndakaroorwa kana kupinda mumba. And I think this pain ndoiri kunditadzisa kupinda in another relationship. Of course ndakazombosangana nemurume zvangu. Maybe 3 times. Only 3 times in my whole life. Ndakangosangana nemurume 3 times chete. The second kungoziva kuti what is sex. But still I did not enjoy it because of the pain yandichiri kunzwa pandakasiwa nababa vemwana wangu. So that's my story mukomanashi. And handizoti ndingaite sei kuti marwadzi aya achibve pandiri. Maybe kuti ndigonewo kuita move on nelife. Ndiyo nawo yangu mukomanashi. Kana zvichiita taipaiwo nawo yangu. And then notify me kana muchinge maposta kuti ndigozoteverawo mucomment section ndichinzwawo macomments evamwe. Ndinorwadziwa nekunzwa nhau dzevamwe, especially kune vamwe varume vanomboipa kuprogram penyu mukomanashi vachitotaura kuti ini am a good man but ndikusangana nematsotsi evakadzi. Zvinondirwadza nekuti I also had the same experience. I was a good woman. I'm still a good woman. Ndandakazvichengeta. But still I was damned. Komanashi. Right now, ndakura I'm 35. And I'm yearning for love. Ndotoshuwa rudo kutoiwa chaiko nemurume ari genuine. But because of that pain, zviri kundiremera mukomana, zviri kundiomera kuti nditrust again, kuti ndide zvekare. Amene mukomana achi kuti zvichazopera zvaita sei. But please notify me kana muchinge maposta onao yangu ndigotovera mucomment section. Masvika ini. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndokubva ndazovakumbira nekuda kwekuti mamessages acho akawanda kuti ndinge ndichiposta voice note ravo, so ndazochinja voice ravo. Zvakangoma hazvo vetwe. Pakaipa. Ndozvo zvandogara ndichitaura ndichiti kune vaya vanoposta pamafacebook, pamatwitter, maybe nekuda kwekuti ivo vanenge vakaroora vakadzi vavo vachiri vasikana. Then you go online, then you say kuti anyone who marries a woman who is not a virgin anenge asiri murume, as such is a simp. But now listen to this story kuti vahanzvadzi vedu, this is what happened to her. Umhandara hwavo hwakabva nekuda kwekuti she was given birth. Saka zvakangoma hazvo vetwe. It's really sad. And as women you need to take a stance kuti vanhu ivavo vanenge vachiposta we can say kuti it's almost kutongo abuse single mothers. Just unfollow those people
then you just don't follow vanhu vakadaro. Don't give them a platform, because they just judge the whole world because of their own experiences, and they do not leave room for other people's experiences. Kune vamwe vanotoabuswa, vanobatwa zvibharo, then votobviswa mumhandara paya. Then these women, they are criticized online. Another form of cyberbullying that is taking place in our country. Even some prominent figures as well, they do engage in those type of cyberbullying, which is very bad. So let us talk about this issue in the comment section.